Vadikani tinokukwazisai zvakare svondo rino tinoti welcome back to Hope Cafe 101. Tinotenda kuti muri kuitwa zvakanaka kwese kwamuri. Tadzoka svondo rino zvakare kuzodhisikasa tine tariro yekuti zvese zvatinechitaura zvinobatsira vamwe. Saka nhasi ndoda kutaura hangu this issue yandaichitofunga hangu kuti it might affect, tinogona kunge zvichaafekta vanhu vakawanda. Saka kwemakore mazhinji ndaisambona kutorwa picture. I know it sounds funny. Like kamera yaiita kunge roma chaiyo kwandiri, So even ndaiti ikatorwa picture yacho hapana chandaiona chiri nani pandiri. Like I wouldn't enjoy it. Yeah, like this is nice. But when I'm going to enjoy it, this looks so pretty. Then I would just think, oh, please, pretty. And shamare zangu, like they made fun of it. I should say joke, but it was a real thing, a real issue. To bata pakadzika pemoyo. It was very fun. And saka zvese izvi zvaibva kuzvitarisira pasi zvokuti I never thought of anything nice nezvangu. I remember I worked in a shop kudhara, pamapinda mumwe murume wechidiki, so zvikanzi vamira pamberi pangu zvikanzi, you are so beautiful, like in a way. So it was so fun. I thought he's just making fun of me. But ndangofunga kuti adangoti ndidzoka kufara mbijana. Yeah. Saka for years, and then pane imwe nguva manje I had this revelation yekuti kuzvisvora kana kuti kusagutsikana nezvauri, it's like unenge uchizvidza Mwari indirectly, nekuti ndo vakakusika ka. Zvakafanana neunge uchiti kwavari ndochiichochi, ndochichawagadzira ichi, marara akaya, zvakafanana kuna uchisvora munhu paanenge agadzira chinhu kana kuti creator anything. Masvorero anongoitwa munhu iyeye ndo masvorero anonge uchita Mwari kuti vakakusika in a beautiful way kwavari, but iwewo then unenge uchizvimhurira pasi, that kind of thing. And unenge uchitobatsira wakaipa kukuparadza. And so I remember from there hana yangu yakarova, and then I decided kuchinja maonero andaizviita, like atinozviita, kuti ndakutozvidawo, sematauriro anoita Mwari nezvangu mubhaibheri. So shoko raMwari rinotibatsira zvakanyanya, to gain that confidence again. I like this Psalms 139 verse 14 to 6, noti zvoni, ndinokurumbidzai nokuti ndakaitwa mutoo unotyisa uye unoshamisa. Imagine pamberi paMwari unototyisa, unoshamisa. And then babati hanzi, mabasa enyu anoshamisa, ndinonyatsozviziva kwazvo. Mapfupa angu akanga asina kuvanzwa kwamuri pandakanga ndaiswa munzvimbo yakavanda, pandakarukwa ndiri pakadzika penyika, meso enyu akaona muviri usati waumbwa. Babanzi hanzi, mazuva ose andakarongerwa panyika akanga akanyorwa mubhuku renyu asati avapo. Saka imagine what God thinks of you, like what he thinks of us, of each and every one of us. Imagine how much he values every person. And kuzvitarisira pasi zvanamboraipo kutanga kuti vazhinji vanodaro nekusaziva unoziva. And ingava nzira, like it's just a way yandataura kuti unenge uchitongosvora musiki wacho. Saka munhu wese anofanira kuzvida nekuzvikoshesa. Handisi kutaura kuzvida kuya kuzvikudza kuya, that's not the kuzvida kwandiri kureva, but kuzvida kwokutenda nekuyemura Mwari nechiumbwa chauri. Yes, saka kana paina akadaro kunzewo kwa, like you've been feeling that way and you see yourself that way, hapana condemnation. Ndingokumbira Mwari kuti ndibatsirei kundiona sezvamunondiona.
And Mm, also mm, verenga shoko raMwari, especially this yes, Psalms 139. It's so beautiful. It's like God is speaking to each individual, how he sees each person. Saka shoko raMwari rinotidzoreredza pakare. Saka kana aripo panze apo vadikani achazonzwa this podcast, hausati wamugomba but mukana uripo wekudzokera panzvimbo zvakare, wakanaka, yes. unodiwa naMwari, wakakosha kwazvo. Amen. Dai usina kukosha usina kutombobera vakuisa pano pasi. Saka True. yes, ndozvandaida kusheya nhasi. I mean, that's very powerful. Mm, And I think, it affects a lot of people. Even mm, me also, I remember it affected me a lot. mm, And sometimes pamwe unogona pamwe uchibva kumba uchigamuchirawo pamwe kumba kwenyu kwacho ikoko ndokunogona kune kwazvakatangira maybe kana one of the family members anogona kunge akataura mamwe mashoko pamwe anogona kukudzikisira iwewe kuti ubva ufunga kuti wakashata hauna kunaka wakadii. mm. I remember even growing up, like I had a bigger upper lip. Yo, zvainditambudza. Kuchikoro, you know how kids can be so mean. Mm, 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 I remember this other time, uh, this guy, I just had grade for grade 6, I think, over like abakwi anzi kuda rubber. Zvikanzi piwai rubber nachenai ndiane rubber. Like, they would call my lip kuti maraba, that kind mm, of thing. But mm. uri mudiki ka, it affects you Zvekuti. so much. Mm, It just kills your unonzi your self-esteem, your confidence, and mm, mm, unogona maybe kuratidza as though before them. Like for me, I would show as though it doesn't affect me, but deep down it was eating me away. mm, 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 And I remember ndaigara ndichitoti pane time yekuti I would say, ini ndakashata but I'm so glad I have a beautiful sister. So mm, that gave me solace. Imagine kuti sisi vangu vanga vakanaka. mm, mm, Saka mm. in some way, I don't know, I was like, it's a man, but I know kuti mumbamedu there's someone who's beautiful. Until, izvoti like ukatora mapictures unenge uchingoona unge pane there's some face that you see yourself inwardly paunotora picture wonzi unge hamene uchabuda wakaita sei, then you look at the photo, you see the photo is not resembling what you are feeling inside or what you are thinking the photo is going to come out as. Mm, But mm. ndakazodzidza one time nemumwe musikana wandakashanda naye when I moved to Cape Town. Eh, This girl, uh, like she just loved herself. all right. She's not that person who to not oh ndazoona a beauty. But for iye to herself ainzwa kuti I am beautiful. All right. Fearfully and wonderfully made yaiya chaiyo chaiyo. Wow. Ndopaunozoona kuti whether ameno pamwe you have got some funny features on your face or you've got something that is funny, but the word of God says fearfully and wonderfully made. So that Mm, means in that fearfully there is something there that it represents. And mm, in the wonderfully there's something that it represents. Saka zvauri izvozvo zvakanaka. And I just learned from that girl. mm, Kuti, mm, the way she just loved herself and she would take pictures, post on Facebook. She's just posting everywhere, didn't even have a care in the world. mm, Zvakatozondibatsirawo kana neni zvokuti I think when I was 30, I had like gradually learned zvokuti I didn't even care if anyone would say any words or whatever. I was just okay. Kuti the way I am is exactly how God wanted me to look. mm, mm, mm. But zvinoaffecta zvakanyanya, especially vana vanenge vari muchikoro, vari kuchikoro. Because Eh, kids sometimes can be very mean kuchikoro. Saka dai Mwari vakangotibatsira, like as parents as well, to eh, just continue speaking those words of affirmation kumwana wako, to make mm, them understand that the way you are created is exactly how God wanted you to be. eh. Vachingovasimbisa zvakadaro. Sure.
Ndichitoteerera hangu vamwe vanonzi Pastor Nick, so ndakanganwa surname yavo is difficult to pronounce. Vasina makumbo vane maoko zvese vanowanzoparidza vari Eya, patebhuru. eh, Saka vanga vaitaura kuti hanzizvo vari mudiki, like he actually wanted to kill himself because he always wondered kuti wow. ndiri munhu akaita sei, like ndakasiyana nevamwe vezera rangu, handina maoko, handina Mm, makumbo, blah blah blah. Saka as time went on, Mwari vakazovabatsira, like to be confident of himself, to be thankful yeah, of who he is, that once I have a voice, I can use that voice to reach thousands. I can use that voice to kuita yes, sei amene zvakawanda. So achingopa muenzaniso kuti not everyone pasi panapa has it. Hakuna anazvo fully. Kuti yeah, munhu wese true. pane somewhere patori missing, kuti it's not everyone ana acknowledge kuti yeah, like I'm short Yeah, pakati. Zvakwana kuti munhu anogona kunge aine mari yese in the world, but you don't know what mm, happens in the private. Pamwe harare hope, pamwe zvakati yes, we don't know. Saka the best thing sezvataitaura is to be pleased by what God has made, who God has made you to be. And also, chakanakira Mwari Soka is just so amazing. yeah, Whatever area, I'm sure we always talk about it panupa platform, whatever area you struggle in life, Mwari vanokubatsira, like he can help you through his Holy Spirit. Just vakatotaura kuna John kuya yes, kuya, I think it's 14 or somewhere kuna 14 to 16 pavakati hanzi ndichakusiyirai mweya mutsvene, mweya mubatsiri. And yes, Mwari mweya mutsvene vanotobatsira for real, kwete zvemajokes kana kuti zvekunyepa. Saka mm-mm, yes, so all you need is to be honest with God. Kuti Lord, amen. I can't accept myself. I don't know why. Handigoni kuzvigamuchira zvakadai zvazviri, kuvaudza zvazviri izvozvo. Vanokubatsira in a way. And there's so many ways he can do it. He can bring even a person in your life, just to Yes, kuumbiridza nemunhu iyeye, kana kungoti that month kune kuchingoparidzwa shoko reizvozvo, kana kuti vanongoita you're kuti good. udhumane nesomething paintaneti, shoko rine chekuita nezvauri kutsvaga izvozvo, like Mwari hambobva Yes. wakapererwa, munoziva. Pane imwe shamwari Ah, yangu, that's good. ndaura kuti out of topic hangu, but ndangopa example Mm, yekuti Mwari havapererwi. yeah. Saka pane imwe shamwari yangu aironga kuita zvakaipa, saka hanzi ndobva Mm. achingoscrolla scrolla down paFacebook, angoona kashuti kachiparidzwa namumwe pasi, zvikanzi kutaura kunoku kune mwanasikana ari kutoronga kutadzira Mwari zvaka exactly zvaaironga. Saka Mm, iye akashokwa kuti, like, how did God know and I don't even know this person. Saka mm, yes, point yangu iri kuti Mwari havapererwi pakutibatsira in the areas we need. So this area yatiri kutaura kuti pamwe munhu hauzvide, une low self esteem, wakazvivenga, that's not of God. mm. And So actually the true. enemy anozvijustify kunge zvisvinu, kunge zvakakwana, but hazvibve kuna Mwari izvozvozvo. Mm-mm. Yes, saka tinongoramba That's it. tichitsvaga Mwari panzvimbo pazvinhu izvozvozvo, vadikani, kuti Mwari vatibatsire. Hapana munhu asina basa pamberi paMwari, hapana munhu anonzi uyu anga akandwe kumarara. Munhu wese akakosha pamberi paMwari, tese takakosha. Yes. Mm, So powerful. yeah. Ya, nhasi tine kashoti kaka, saka I'm sure kuti pane abatsirikana nazvo. Saka tinoimba Amen. kuonai futi next month nzwai, next week vadikani. Saka Yeah. musakanganwe kushare neanyone wamunofunga kuti maybe they also need this word. Kuti shoko mushonga rakangofanana nemushonga rinopiwa mufamasi uya, rinorapa nekudzoreredza mwoyo. Saka ngatishei, Amen. especially kwamuziva kuti pane this person ari kusuffer in this area, share with them the word. Zvinobatsira That vanhu is so vakawanda. true. Saka Mwari vakukomborere, vakuitire zvakanaka. I'm just gonna pray quickly tobva tavhara.
Yes. Baba, ndinoda kukutendai manheru ano nenguva Yes, yamatitendera Lord. kutaura shoko renyu, nokutendai Mwari kuti hamungotaura pasina, but varipo vari panze apo vachazonzwa shoko iri, vanorinidha, vane chekuita naro, vamurida kudzoreredza, kuumbiridza Mwari masvingo akakoromoka kuti vadzorerwe pakare, kuti vazvidiscover futi pakare kuti vanodiwa nemi. Makatuma mwanakomana Yes, wenyu Lord. Jesu, nekuti shoko rinoti hanzi makada nyika zvikuru, makada nyika vanhu vari munyika, makada munhu wese Mwari, saka makatuma Jesu. Yes. Saka umbai vanhu venyu, batsirai anyone ari kutatarika nekuda nekuzvidiscover kana kuti kuzvida kana kuti kuzviremekedza, anozvitarisira pasi nekuda kwemashoko evanhu zvambotaura nachenai kuti Mm. sometimes unenge wakakura vanhu vachikutaurira mashoko akaipa, vachikutsikirira pasi, iwo bva wazvigamuchira kuti ndo zvandiri, but Mwari hamuna kudaro. Saka batsirai vanhu venyu, batsirai vana venyu, tinovanyengeterera manheru ano kuti pavanonzwa shoko iri rivarape, rivadzoreredze, vape futi mwoyo wekuverenga shoko renyu, nekuti shoko renyu ichokwadi, shoko renyu Yes. rinovaka mwoyo womunhu wese. Mazviita imi Baba manheru ano, tinonyengetera kuti kana paine asingakuzivei Jesu, konzerai kuti Yes, mwoyo Lord. wake udhonzerwe kwamuri Jesu, nekuti munogamuchira vanhu vese. Shoko renyu roti uyai kwandiri mese. Saka tinokutendai manheru ano Baba, nenguva ino yamatitendera, nemuzita raJesu, amen. Amen. Vadikani, tinokuonai futi svondo rinouya. Bye bye. Bye.